ndopakapfuura mwana wangu akati ko mama imba iri kupunzwa sei. Ndikati ndabvira kudhara ndataura kuti havazviite kuti imba ipunzwe. Saka vanondidheerera pakutaura kana hapana chavanoteerera chandotaura. Vakabva vauya vakanotora zvimakudo haminoti zvimakudo zviine zvimachira nezvimahari all sorts zvinenge zvepashiraini. Vakazouya vavatanga kupenda jurawo yese zvakanyora kuti Mr and Mrs Muto. Ivo vabva vapisa zita rangu vanyora kuti Mr Muto. Vavatanga kunyora jurawo yese izvo yakanyorwa Muto nepamadziro kuimba vanonyora. Ini ndine full exhibit semunhu ndakarambwa 2007 ndaenda kuAngola. Muyaibvise tsvina dzenyu dzamakaisa kutanga iwewe tsvina yacho ndiwe vanenge vasiri kutoda kuzvibata. Ishe nditungamiri ntaure chokwadi padare. Ishe ndikumbire nditaure chokwadi changu padare. Murini mchenji ndova mupobeti mtuwa muna kutaura naye padare kawa. Tirai dare. Ishe wangu chandiunza pano ndechekuti ndashungurudzwa nababa. Baba vari kundishungurudza kumashure kwesita takagara zvakanaka. But nyaya yakatangira pakuti vana vakura. Vana vakuitawo zvavanoita vachinoroorwa. Pakauya mari vanenge vachida kutora yese ndivo. Voti hapana chinosara pamba. Saka zvazodaro pane mwana akapedzisira kuroorwa. Apedzisira kuroorwa mwana uyu. Ndobva tapendesa imba zvakanaka nemari yangu yange yanzigi yangu. Tapendesa imba zvakanaka. Ava ndokutaura nemaloji havo because takazenge tadhigiri kune maloji akuseri. Zvikanzi hamina kuti vakawirirana pakuti zvikanzi ndakupunza toilet. Ndise rimwe dhoo kusaidhi kutoilet vanoita madhoo maviri nekuti vanhu varikutadza kupindirana pamadhoo. Saka zvazodaro munhu hazvina babatuya. Saka zvazodaro ndobva ndati hazviite kuti zvidaro nekuti hazvisiri zvokupa plani. Vadaro vakangoramba vachienderera mberi takatoona pazoya vanhu vakupunza imba ndo pakapfuura mwana wangu akati ko mama imba iri kupunzwa sei. Ndikati ndabvira kudhara ndataura kuti havazviite kuti imba ipunzwe. Saka vanondidheerera pakutaura kana hapana chavanoteerera chandotaura. Ndikati kanzuru kubasa kwangu ndobva nyaya yaendeswa kupolisi. Ndobva tatomboenda kupolisi vakapiwa green peace order yekuti havafanirwa. In fact vadaro polisi vakazonobvunza kuti nyaya ndei ndobva ndavaudza. Ndobva ndati vanga vadaro kunzi musanhinge kune tataura kumba kuti musapase imba. Vakabva vapinda mumba ndokunotora banga rei? Banga hombe aya mamwe anoshandiswa kutsemura fichi aya akareba mumba. Ndobva vadaiso kwandiri ndisikisa banga. Ndati manje chamaita izvi ndakutoenda kupolisi. Ndobva ndaenda kupolisi. Ivo vakazomhanya futi kuenda kupolisi kuya. Tasvika kupolisi ndobva ndanzi nyaya yenyu ndei ndobva ndataura. Ndobva vanzi baba banga riri kupi. Vabva vati handina banga. Ndikati aiwa kumba ndatoti tsvaga ndikarishaya kureva kuti vanaro. Ndobva tatorwa mastatements paya ndobva vapinzwa mukati. Saka ndakupedza kutorwa statement ndobva vazomuputisa bhazienda kwavari because vanga vapinzwa kuseri kuya. Ndobva pandikazona muputisa achuya nebanga riye kwandiri zvikanzi ndobanga renyu here mama. Ndikati ndirori. Ndikati ko mari wana kupi. Zvikanzi vangu vakaisa muhembi. Vangu vakaisa muhembi mavo bange. Saka ndobva vatongovharirwa ndokuvharirwa kwavo vakaita unzi maonekwa mune dangerous weapon. Vazodaro baba ava vanovaziva chaivo. Baba vanotaura zvavo pamuromo chete apa. Mukada kuenda kunotaura nyaya kana unotongeswa nemunhu
pamuromo apa vanotaura havazorori. Saka zvazodaro manje ndobva vataura bva zvaramba kubata. Hama dzavo ndobva dzatanga kuuya kwandiri nevana because baba vane vakadzi vavo vakawanda still, vakatowanda maybe 4-5 nevana. Saka vana vavo ndobva vatanga kunditi vekwamaiguru ndo vandonyanya kutaudzana navo ndo vandoziva. Ndobva vauya vachikumbira vakati mama zvazvaita kudai hazviite kuti baba vaende kunosungwa nekuti vaonekwa vane banga, vanobva vatovharirwa kana kutoendeswa kukadoma. Zvino nestate yavo yavanoti vanonzwa shuga nebp chiwithdrawai statement titaurirane tiri kumba, kana muchiti voregedza kutsika kumba zvachose tenchingotaurana vorega kutsika kumba. Ndobva ndati ini ndinoda zvokunoti zvinoperera kupolisi because ava baba ndovaziva hama dzavo dzese hapana anogona kutaura navo. Ivo ndo vanozvita kuti vanoziva ende ndo vanototonga vanhu vese pakutaura chete vanapo pamuromo. Ndobva ndazoenda nayo kupolisi nyaya iyoyo ndachinja statement zvikaneyo kupolisi makuchinjirei ndikati aiwa ndazofunga kuti vanorwara ndakuda kuapply for peace order. Ndobva peace order iye yaita, but peace order yaita manje vaidzi havafanirwa kundishungurudza kana kuuya vachiita zvavanoita zvinoita kuti nditadze kugara zvakanaka. Vadaro kana kuti mumwe wangu kana kuti chirungu hachinyatsonzwika zvakanaka, ndobva vanenge vachiuya vachiita zvinogara zvakadaro, vakabva vauya vakanotora zvimakudo haminoti zvimakudo zviine zvimachira nezvimahari neall sorts zvinenge zvepashiraini kwakuya kwakuisa pavhuranda pangu pandopinda napo mumba. Mapictures acho ndinototi nawo vakaisa pandinopinda nawo mumba mamwe machira akarovererwa kumadziro. Ndobva ndasvika kumba maneighbors andifondera akati hoyai muone zvaita pamba. Ndobva ndasvikawo ndakumbira kubasa ndobva ndadzokera kumba. Ndasvika kumba zvechura ndakaona zvakadaro. Ndobva ndachiti manje ndoita sei, ndobva ndaenda kuna mufundisi wekuchechi kwenu ndikati hoyai mundoonewo zvandaitirwa pamba nababa. Ndobva tatoshedza maneighbors ipaya vabva vauya neadzimai vavo nemamwe maneighbors vakauya bva vanamatira zvinhu zviezvi bva vabvisa zvinhu zviye vabva vakaenda kujurawo. Hanzi ivo mangwana acho vaona zvabviswa kudaro vakati hamusati tiri kutoya nezvimwe. Ndobva vauya futi nezvimwe, ndobva ndangoshedza mufundisi vabva vazvibvisa. Ndobva tatanga kukontinya kuti tingogara zvedu tingoti kuti ndirambe ndichidzokera futi kupolisi nesaizi yatiri hazviiti. Ndo vazodaro manje tagaragara vakazouya bva vatanga kupenda jurawo yese chakanyora kuti Mr and Mrs Muto, ivo vabva vabvisa zita rangu vanyora kuti Mr Muto. Vatanga kunyora jurawo yese izvo yakanyorwa Muto nepamadziro pemba vanonyora nepavhuranda pamadziro pemba vachinyora kuita kunge mwana mudiki asi kusazva. Vane izvi zvese vanenge vachiita ndisipo ndikanyabuda ndopavanosara vachiita izvozvo. Ndotozonzwa nemaneighbor pamwe wakutondifondera kuti uyai. Chandanga ndichida ndechekuti zvese zvimwe zvese ndo zvakakutsamwisai kuti muzofunga kuti ndakuenda kwamambo. Kamboenda kumapurisa mukaenda kukoti mukadii ndobva mazochifunga ndoda kuenda kwamambo. Nyaya yamafunga manje iyoyo kuti kwamambo ndoda kubatsirwa apa nepapo ndoyamunofanira kungotaura kuti mambo muchiona ndauya pano ndabva kure nenyaya dzemumba mambo handichakwanisa kuti ndinge ndichidzitsanangura kumwe kwese. Kana pazoda kuti ndidzitsanangure ndichadzitsanangura. Nyaya yandauya nayo pano ndeyakati. Nyaya yandauya nayo pano ndeyekuti ini ndinoda kuti baba vanobvisa zvinhu zvese zvavakaisa kumba uko zvavakaisa because vaiita zvekuchera pasi vachidyara pamwe vaisa mushonga kana vaisa kuti chii handizivi. Plus ini ndangoya kuzotaura kuti ini zvamude zvababa bheta zvichipera hazvo nekuti handina magariro andingamboita nawo nekuda kuti mune makore mangani dai muchemberi wako? Zviri nani kugara ndika. Mune makore mangani? Turikutobvunza. Iwo zvinezvi ndine 60. Ivo vane 71. Ndanchida kukutyai kutaura nemi, ndada kutaurai muri vanhu vakuru stereki kwandiri hamusi. Tiri mukatagori imwe chete neni. Ndine 56. Kana mune 60 kurati makandisiya ne 4 years.
saka kuchikoro kwamai muri pane pataitori tese kuchikoro ikoko. Handiti nyaya ndoda kuti nditaure panapa, toda kuti tinzwe kuti baba vari kuti chii, plus baba vari kunzwa chikumbiro chenyu. Kune zvamurikuda kuti vabvise pamba zvii izvozvo zvimashiraini zvavo zvavakaisa netsvina dzavo dzavakatora kune mumwe mukadzi wavo kumuvhovho vakauya vakadziti chichiri pamba pangu ngavabvise. kana mukati tsvina dzakawanda. Pane zvimasaga zvemanyowa hanzi madhongi nezvi vakurwara here? Regai tinzwe naivo, toda kunzwa naivo. Zvinhu zvakadaro hazviitiwo nemunhu anenge ari normal, hazviitiki. Saka totonzwa naivo, totonzwa naivo. Zvino pane mutemo ka papa ndepani apa? Imba ndeyedu tese. Ndeyenyu mese? Ivo ndo baba kapa mushabashi? Vari kuunza zvinhu zvavo pamusoro. Manyowa vachisvika vachirasa here kukutura kudai? Vakangosvika zviti zvimuyadi. No. Baba muri kunzwa zvekutaurwa namai, dambudziko ravainaro nemi raita kuti vafunge kuti dai ndamboenda kwamambo zvichida ndingabatsirike. Isusu tinotarisira kuti kana mauya kuno patsika dzedu dzechivanhu tinokubatsirai zveshuwa kuna anoda kubatsirwa. Hatidi zvekare vana baba vakawanda vanoti kana vakuenda panguva yekupedzesera yekufa vanosiya vaisa ngozi mumisha. Vanhu vakadaro vakashata. Saka chikumbiro changu ndechekuti kana vanhu vambowanana, chishuwo chedu chinenge chiri chekuti vanhu ngavaparadzaniswe nerufu, ndo chishuwo chamambo. Kana marodza vana, paita vana vakurohwa, pane vakuwasha mumusha, mukaona maita hondo dzakaita sedzamakatarisa nadzo, dzinenge dzichirwisa kuuraya kwezvamunenge mabata mumaoko. Hakuna vakuwasha vaviri pavatatu vanoda vanhu vanogarisana magarisirano iwayo agogara nemwana wenyu zvakanaka. Kwete, hazviko. Hamufanirwe kuve imimi chituko kuvana venyu vamakabereka, kuti vati kana vakagara anototadza kuti mwana woita sei, kutya kuti ndikangodai murume anondituka achititukira vabereki vangu. Handiti mapawa zvakaipa. Manzwa here zvataurwa namai, mhosho dzavari kukupai? pamusoro yedare mandipa nguva yangu yekutaura hongu ndatenda chaizvo. Chekutanga ndinotanga kutenda nababa vangu ndaanatezvara, ndinovatenda vakatraya nenyaya yavanga vasingakwanisa kuti vaite vapinzire. Sorry, I'm told. But I'm going to go and ndati pamusoro yedare ndiri kutanga kutenda, ndiri kufara chaizvo kuti mai wangu yapani matauro aita ese ndinoakudza zvekuti tanga ariwo matauriro atinenge tichiita zvaisvika kuna baba kutanga dai vasvika pari. Handina problem kana imwe chete nemudzimai wandigereka kana ruoko rwangu ariziva ari pano mukamukuzi zvese zvaataura zvakarereka, asi nekuti mandipa nguva yekuti titaurira ndinotaura kuti mukakwanisa kunditi mundibvunze mukadzi wangu chekutanga anondida here kana kuti haachandidi kana akandiramba kare, chochitangira ipapo. Nekuti handidi kuti vana vangu vanetseke, vasikana varoro vangu nakosha vatambudzike, vanodzoka kumba nekuda kwangu kusikunyeba ikoko vanodzoka. Saka taite 73 years, vamene 62 61 hazvibatsiri. Ndinonyara kuva ndiri muno mudare
tikushiya kuti apa kumboronga sei nevanhu izvozvi pano mabvudzi ese idzi handina kuudza kana niti zvaravo ndakarohwa zvinotyisa nokomana yari mwana wakubereka inini amai vachiti rova asi usauraye mazvinzwa ndikunzwa ini ndini mandipanga nditaurika ini ndakateerera teererai rova asi usauraye inini chirohwa asi usauraye ndakanga tiri mumaswereji manzwa ndakanyura muchazopedzisira manditsamwisa kana kukudzingai mudare mangu idare ripi ramakamboona rekuti ringatotongwa muchiita maitiro ewanhu ndizvo ndiri kutaura kuti kana madaro imimi vedare manditi nditaura handisi kutsuurai ndiri kutsuura vanhu vari kuseka mudare mangu vachiratidza kuti zvamuri kutaura zvese zvaagainst it ndinokubuditsai mudare muno ngatiriteererei munhu achiritsanangura saka mudzimai wamaona agerapa ndinomuda zvechokwadi ndakamutora ndina vakadzi 4 kawirirana neni tikaita zvese kusvika vana vakuru vese vaenda kuyunivhesiti vapaswa kumabasa ndopatanga disnograsi but isina kutangira ipapo ngavataure payakatangira kuti hachadi murume totangira ipapo kana pasina ini ndine full exhibit semunhu ndakarambirwa 2007 ndaenda kuagora pandakarambiwa ndinayo dare richirida ndinoburuka kuenda kunotora mota vondipa nguva vondipa munhu umwe chete ndomuvhurira handina chandisina ndomutsa ndaenda mberi tavo kubvira zvababa ndichitaura navo hatina kutukana vachitotsura zvese zvababa ndinazvo zvokutenga kupedza ismati dare rimwe ndochandifadza manzwa here mubvunzo wangu pamuri kuti wandataura ndati manzwa here zvataurwa namai zvinzwa ndazvinzwa ndo zvandiri kuda kuti mutaurire dare nokuti ndo chinyunyuto chavo chava kuwinzirai kudare ndo zvatiri kuda kuti muvapindure imimi zvekurohwa kana musina kusungisa mwanawo kana kumuunza kumatare edu echivanhu dai takatomuripisa mombe yekukurovai kuti iwe unorova baba vakakubereka makuna ari kuzvinzwa saka ini ndiri kuti zvataurwa namai vari kuti ivo mune zvinhu zviri kumba zvamakauya nazvo mukaisa mheno zvimwe zvimakudo here zvimwe zvichii ndopamanotora ndove dzemadhongi dzekuya muchizoisa muyadhi mavo kudini zvinhu zviri kumba kwangu ndizvo izvizvi zvandirigara nazvo pani pabonde izvi zvandinoti kumba kwangu ndigere nazvo zvange ndine zvepabonde ndizvo zvandisara nazvo zvimwe zvacho zvakatoenda zvimwe izvo hazvisi zvinhu nekuti ndiri pamusha pangu ipapo mukavabvunza kuti atorimo mumasaga manyo wacho ndoda kuti mundibvunzire kuti ndichibva pamba ipapo handina kumutaurira here kuti ndoda kusagadheni akati munogumira panapa ndinawo umbo ihwo asi kana ari munhu akataura chokwadi tisingavhuri umbo kuenda mberi achapupura hauzi kure ndinonotora kuti ndaziva kuti nyaya iyi yauya kuti azoripota haisiriyo imi mune yenyu yamunofunga kuti ndo yava yazomangara yavasumudza ndeyekuti yavasumudza yacho pane mukadzi akatupa zvakaipisa nemwana wavo mwana wavo yani peace order yekuti asasvike pamba iyo nyaya yapasumudza iyoyo iyi yatiri kutaura pane yakapera kare saka manzwa vachitaura kuti aiwa saka tingati tikauya kudare totonga nyaya isina kutaurwa here mudare aiwa ngatitongei yataurwa saka ndo yandinoda kuti mupindure nokuti ndo mhosva yamuri kupiwa handina zvinhu zvandinazvo kunze kwechichi chiri pano ichi ichochi neroja ririko imbwa hakusina zvinhu zviripo masaga nemarata nemaspace angu emotikari yacho iri kunzi tsvina itsvina mai tsvina yerudzii kune marata kune masimba angu emota naiye wacho ndakaisa jurawo zviri mujurawo yanokiya gate 2.5 years handisi kupinda mumba make kana kuti kapara pafloor yakapedza wiki ndichirara panze
ndichika mutema andidzinga akazotuma hama dzangu akandikanyengetedza ndikadzoka mumba akandiuya fako ndikaziva kuti zviri kubva kumashure handidi kutombomuguma kana kumurova kana kumutuka ndikakupai zvinonyadzisa nditore umboyo asi munhu akura anotaura nhasi anoita musi zvino hatina umbowo hwatingade hatidi kuraswa mudare munhu ari kutaura kompleni yake kudare ndo yatiri kupira imimi kuti kompleni yake ari kukomplena kuti zvakati then akomplena izvozvo mazvinzwa here baba hoku ndazvinzwa chivapindurai ndo zvatiri kutaura toda kuvapindura iwe mori inini uchirundida here toda kubvunzana pano ndindafara nababa vauya chaizvo ndindazofara kupfura dare rese nokuti ndanga handina hama wandaifanira kuti taure naye kunze kwaiwe uchinditi unomirira mubhanana wafonera uri pamagetsi handiendi kuna baba ivavo iwe zvitaure pano ndinazvo zvese mufoni ndinovapa baba ana baba ivavo munozviziva nekuti ukapaindirova uyu akadaidzira kuti tora mafoni iwe wakamira uchisereseso ndakasungwa kumesoku ndikumaswere taurira dari kuti ari kunyeba uyu ari papeace order akandigarira mafoto acho ese ndinavo zvese zvakaitika izvozvo uchitaura muchiita ndinazvo ndoda kuti nababa vazvione nokuti nababa nondita munhu wakaipa ndoda kuvapa vazvione chacho nokundirowa kwacho kwamaita vazvione chinhu chiri kunetsa kuramba naipa ndiudze unondida here dare rinzwe zvabvunzwa namama chinhu chiri kunetsa ndechekuti imimi hamuna yenyu nyaya yamauya nayo kudaro handina pindurai zviri kutaurwa namai munyaya dzavakupai kuti iyi neiyi ndo dzatoda kuti mupindure nditaure nyaya yacho iwe vaudzei mai ndudzi vaudze ndobvisa iwewe ndokutanga ande ndo chimwe chinhu chacho iwewe ndo zvinhu zvacho zviriko zvandakaisa nokuti iwe ndakakuisa pamba ime munobvondibvisa pamba pandakavaka ore taurira dare izvozvo imba ndakaivaka ndini imimi kana iri nyaya yembo yauri kutaura isiro saka imimi ndiri mukutaura kuti unobvisa iwewe unobvisa inini uchindibvisa pamba pamba ko inini wakaunondibvisirei inini zvakakubvisai hamuzivi yaibvise tina dzenyu dzamakaisa kutanga iwewe china yacho ndiwe vanenge vasiri kutoda kuzvibata vanoziva zvavakaita nazvo saka zvinhu izvi kana vakauya vanongotenderera kusvika vachidai umwe musi ndakatovaona vachitora mvura mugodhi vachikotama pazviriso vachiita zvekusasa mvura uke zvinhu zvapiswa handimaona ndoda kukubatsirai sechinzwai ndikubatsirei chandada kukubatsirai chinhu mama zvinhu zvese zvamuri kufunga kuti zvinhu izvezvi hazvina nebasa rei kana dai vaitya kutozvibata motodedza isusu touya tozvitora tozvitaya kwakadaro because isu hatina gonzo binyi handiti mapawa kana zvinhu zvavakaisa pamba vakabvisa pamba kana vakabvisa vakaunza zvinhu zvavakaisa pamba mukaona kuti zviri kukushayisai pisi imimi semunhu wopamba zvinhu izvo muchifunga kuti maybe zvinodaro zvine chakaningirngawe aine chakashata pazviri nyaya iyoyo inyaya diki stereki inyaya diki nyaya iripo yatinoda kuti titaure ndeyekuti mitemo tisaisanganise mitemo yekuchirunguko yekuti mumwe zvakazodai takaenda kucivil court tikazonzi kucriminal tikanzi ngatitii kana tauya kudare rechivanhu tiite zvinhu zvinovaka ukama hwamai nababa nevana pamusha kana musha iwoyo uchiripo ndokuti tikunde mai vati ndakauya kuno kudare
kuti zvimwe zvese takaita kumashure. Chinhu chaakundinetsa zunhu zvakauya nababa ava pamba. Izvo zvavari kuti ndotombokuonai maakutonozvidira mvura kuita kunge munoda kuti zvikure zvinhu zvacho. Izvo zviri zvimufananidzo zvezvimhuka nekudini dini. Munhu paanoona munhu achiita zvinhu zvakadaro unenge uchityora kodzero dzemunhu. Munhu anotanga kutya kufungidzira kuti maybe zvinhu zvinoda hazvina kana chinhu wani chiripo. Mai, hapana. Zvimwe zvaive zviri zvokuti zvichida mukaona mota pano pazoipa manje mosuduruka pamusha penyu muchienhingiringi. Hazvisiri izvo zvatingakurudzire kuti misha ndo magarirwo ayo. Kana munhu wafunga kuti ndakagara nemukadzi, wagara nemukadzi ukafunga zvekare kuti mukadzi handichamuda, unofanira kumuudza kuti mai, inini nezvenyu pano pamusha pangu handichada. Ndopo chinouya mitemo yenyu yechirungu yekucivil court and the like, kunenge kwakutaurwa kuti right, kurambana kwamuri kuita zvii zvamuinazvo, ichi ndechani ichi ndechani, hazvitaurwe mudare ramambo. Muno hatigove maproperties evanhu. Imi matove negwinya rekuti iwe uri chimwe chinhu, mukadzi wenyu wamakabereka naye vana momutora sechimwe chinhu pazvinhu zvakuida. Muri kutaura chivanhu chokuti kudaro kuti chimwe chacho ndicho chichi. Hatina zvatei tichitaura. Hatingatore imimi kuitwa chunhu kaini nemudzimai wenyu kuti ati chimwe chinhu chachona ndechichi, achitaura imi. Teta kuratidza kuti wani muri kuratidza kwandiri ini samambo kuti hatina zvatiri kutaura. Handiti mai ava makavada kavasina kudai, imimiwo futi musina kudaro zvamuri izvozvo. Mukafunga pamakanga muri nepatiri nhasi, mukangozvitora chete mukazviisa musoro menyu, munobva mangoziva kuti aiwa tiri kufamba, tiri kuenda, tiri murwendo. Handiti rusina munhu anozojamba kana nguva yachona yakwana. Saka kana makadai zvamakaita izvi, so mabereka vana venyu, ndochinhu chandafarira. Maane vazukuru, maane chii mumusha, chaipa chii. Asi kana vanhu makonana mukaona kuti hatisi kukwanisa kugarisana, musagarisani. Ndopanobva kuti umwe anenge akutaura izvo, umwe ari kutaura izvo, umwe ari kutaura izvo. Handiti imimi baba imi ndanzwa muchiverenga nhamba yekuti uyu ari panhamba yakati semukadzi wenyu. Handiti dairai ndimi andiri kubvunza. Vataura kuti ndiri kudaira. Ndati imimi iye zvino ndanzwa sekuti maamuchireva kuti mai ava vanotori pane imwe nhamba kumadzimai enyu. Handiti ivo vataura kwamuri kuti muri kunzwa here madzimai akawanda izvozvo vataura. Imi ndazonzwa. Inini ndobva ndatiwo manje paataura kuti madzimai akawanda, kunyanga akawanda madzimai iye ari panhamba 4. Kuti ataura kuti akawanda. Inzwai zvandada kuenda, musandivharidzire zvandinoda kutaura, pindurai zvandiri kutaura. Ndati imi muri kuverenga nhamba yevakadzi venyu, handina kunzwa muchiverenga nhamba yevarume vavo. Handi mapanzwa. Saka kana munhu akagarira imimi semurume wake pamusha, akasabatwa nemi semurume wake, hakuna kwatei tichienda. Handidi zvandiri kukuudzai zvatifanira kunge tichikuudzirai izvozvo. Igaro ziva chaipa chii, udzanai. Imi ini chisoro changu paurika ndechakati, chisoro changu pauri shamwari ndechakati. Mapeace order amuri kutaurirana panapa, peace order. Baba namai, ukaona pamusha paita peace order, tiri kuenda kupi? But ukaona munhu azonosvika ipapo akundikana, handi mapona, akundikana kunyatsoona kuti no chaakundibatsira chete panapa ndechekuti uyu munhu uyu pandiri asasvike.
maona nzira yari kufunga kuti yakanaka kuzvibatsira but panodai mimi kuti musvike pamudzimai wenyu paripo panenge paripo saka ndiri kuti inini iye zvino chichemo chavo havana kutaura zvakawanda zvizhinji zvavari kutaura handiti vataura bedzi nyaya yavati ndiri kuda kuti baba vabvise zvinhu zvavakaisa kumba zviri payama izvini izvo zviri muyadhimo muyadhi zvavakanga vatombosungisira futi pasta kuti makazvibatire izvino ko ivo position yavo pamusha ipapo ndeyekuti chii ivo kana vari mumusha imomo pamusha ipapo vane right here kunge varipo kunge vari pamba kunge varipo pamba penyu ipapo iniko zvinoita ndatoene one ndafisa ndigari navo ndati vane kodzero here dzekunge vari pamusha ipapo vanayo saka vakaunza zvinhu zvavo pamba pavo imi hamusi kugutsikana nazvo here ndoda kutsvaga pandinoda kukupai rubatsiro samambo handiti ini ndipandisi kugutsikana napo ndikuti vakazounza zvinhu zvavo izvi taponani saka zviri nani vabvise zvinhu zvavo vozodii vanongogara kwavari kugara ini nekuti mazuva ano handisi kugara navo tatoende gori ne6 months tisingagari tese plus vanongoti mwana wese auya vanoenda kunoripota vachitorera vana mapisi oda vachisungisa vana havadi kuti vana vauye kuzondiona vanoda kuti ini ndigare ndiri 1 chete pamba ipapo ini mukomana uyu ndiye mwana wangu wandinaye wandogara naye muchegutu ndiye anotoona kuti amai vamukasei kana kuti amai vari kudei kana kuti nhasi vari kunzwei haabvumidzwe kusvikapandanga ndichida kukubatsirai nhasi vana venyu varipo here vese varipa sara kwehwani mudiki vana vedu ndoda kukuudzai hakuna amai vanobereka mwana vari hwani tese tinobvumirana izvozvo handiti hakuna baba vangabereke vana vasina mai so vabereki venyu kana magara mukaona kuti pano umwe mubereki ari wrong kune umwe handiti musapindire handimondidzwa zvandiri kutaurirai rambai kupindira munyaya idzodzo zvinorwadza wino but musadii musapindire kuti hwani wachona aidentify kuti vana ava vari kudai apa nokuzodai musapinde munyaya dzavabereki venyu handiti basa renyu nderekuti kana maona ipapo padaro zivai kwekuenda kwekunotaura nyaya yani yenyu sevana kuti isiri vana zvakuita vana mai nababa izvi nhasi izvi hazvina kwazvingatisvitse because mangwana we end up tapinzwa munyaya idzi ukaona baba vakuenda kunhingi uko kupolisi kuti ndiri kuda peace order yenhingi yekuti mwana asasvike pamba pavo vakurwara hazviitwe nenormal person saka kana muri mega mega mugone kuudzana zvandiri kutaurirai pano munoenda kuna nasekuru kuna natete venyu kune vaning'ina vavo kune madzikoma avo vana baba tauya hatigone kukonfranda baba kuti titaure navo nyaya dziri kuitika kumutsva kuti taita vana chimboendai munzwe kuti hama dzenyu dziri chii chiri kunetsa matopedza basa handiti kwete kunowanikwa uri kune rimwe divi kana kuzonowanikwa uchinzi kwanzi uya akandirova kuda kundidambura mbabvu kana wakaita zvinhu zvakadaro wakaita zvinhu zviri wrong kuri zvinzwa ishamariwo kana izvozvo zvakaitika zviri wrong nyange vakakusunda zvinengei baba vako ndibaba vako kutotiza wotizako wonotsvaga pekupotera odi but ukona ndakunesa peace order kuti mwana wangu asasvike pandiri there is something wrong pane chimwe chine chiri wrong because one
kushanda kana kufamba chako tese tinosvika panguva yekukundikana. Tsoka dziripo vana vako vawakabereka. Pandisingachagone kufamba mwana wangu anofamba ipapo. Kana muine nhaka dzamuinadzo musingade kuona vana maybe kuti vakakuwandirai semunhu ane vakadzi vakawanda. Vana nyange akaberekwa namai uyu ari mudzimai wenyu, aberekwa neuyu aberekwa vakadzi venyu varipo 5, vana ivavo chinhu 1 havadi kupatsanurwa. Panhaka yenyu ndo vadyi venhaka. Daka rowanikwa kumadzimai. Handidi daka riri kuwanikwa kuvana. Mukaona rawanikwa kuvana daka, kuratidza kuti chipari chachona ichocho kubva musi wokutanga chakatadzikwa. Baba ndinoda kuti ndikunzwa chaizvo kutaura mababa, ndikuteerera chaizvo. Zveshe zvamuri kutaura ndo zvaifanira kuve zvingoitwa, asi ndoda kungotanga ngotenda kuti muri kutaura ivo vacho vana vari kuudzwa naamai vavo kuita zvinhu zvakadaro. Handina chimwe chakuti ndingapindura kana dare rinditi nditongei pakati, asi kuti imimi zvamuri kutaura ndiri kuzvitenda, ndiri kuzvitambira. Nekuti makore atainawo handizivi vana vavo kuti ane vanangana, handizvizivi. Amai chete zvevaenda ikoko uya abereka ndiri kutoka manje kana akatwasiza kana akabereka chiro handizvizivi, vakaenda havadzoke. Saka izvi zvese hatichataura nemhaka yekuti zviri kukonzerwa nekusabhuirana nababa naamai. Vana vobva vatorefoni chiti kuti tadzidza, amai voti hamuna kuenda kuendeswa chikoro nababa. Wanoendeswa chikoro kuenda kuyunivhesiti, iye anga asingazi zita rake uyo. Ndikakwira maupstairs kuHarare chimugadzirisa zita rake nhasi babanda ipo. Zvese zvazvinei ndakukumbira dare kuti mutongotaurira muvadzidzisa chete. Inini ndandadii zvangu mudzimai wangu ndinaye pano pabonde ngaachitaura kuti achiri kundida here kana kuti handidi. Tisataure nhurunyu dzakawanda. Ndotanga kuti ndakataura nhurunyu dzakawanda ndopamaramba mambo pano kuti unenge utakufunura zvimwe zvinhu zvarambwa nedare. Asi mataura maitesi ndinopa kutenda chaizvo kuti taurirai ivava kubvira amai vari kugara nevana. Ndingaite 2.5 years ndisingarari nemukadzi wangu mumba mangu. Mukomana yemba mangu iye akachipinda. Handizvo. Saka kutaura handina kutotondomuramba nokuti matiti bvunze kuti haachakuderani tenge taakurambanisa mutengo haubvumezo. Ndosaka ndabvunza iwewe ndounomubvunza, kwete isusu hatibvumirwi izvozvo. Isu ndiri vanyanyani maza kuyanisa waita mambo. Ndatenda zvose shoko rataura vana mazvinzwa. Ndazvinzwa achiti mwana hafanire kumusurudza ruoko rwababa. ndazvinzwa ivavo handi varipo vana vari kuzvinzvira didi. Kana vari vana zvapinda hakuna mwana usaenda kuchikoro toziziva. Maiti samulese mudzimai ndokuziva kutozoita nini havazvizive nditi ndatiti isu ndisi toziziva wanga uzizive nokuti tiona chigumi nomukadzi wako. Isu hatina chigumi nemi tava kuzokuyananisa inizwa. Saka mambabvunza kuti nawe achiri kutaura nomukadzi iwewe mutoo musati mamutsana nomukadzi wakambouya kuzodzora zvinhu here mumba imomo akubvunza mambo pano. Handizva wakudzora zvinhu nhasi nokuti makutaura nomukadzi makore ese vana vachikura kuzosvikira nhasi. Handizvi mukadzi ati ndaane gore ne6 months ndizvo iwewe asingakora achigara yega. Handizvi iwewe zvinokufadza here? Ndepapo wakaenda hama dzomukadzi mukagara dare, ndepapo wakauya wekuhama dzokwenyu mukagara dare kuti ndo zviripo pamusha izvi. Handizvi hazvipinzwe nevana. Ndasamanzwa mamba chiti vana tizai mukaona baba namai vamutsana tese kana kwakanga sikatsvagai pokupotera. That's why tizere tiripo. Hauna mutoo zvausingazivi zvangu, handina zvandisingazivi zvangu. ndizvozvo Hakuna bhuku rangu rokutera imba risakuvakwa nemaoko amai ava ndizvozvo kunzvisa. Saka ndati ndironyara kunditaure pandakutanidze kuti pamakuenda makutsauka pano mambanoyananisa varamba vachizodzokerana. Mozambique, Mutare, Chiredzi vese vakadaidzwa vakauya. Ndichituraini pano pandisina kukwanisa kuti vauye ndiwo vekumukadzi. Kune eregepamutorera timudzini kuno mongo. Handizvi waunovanza iwe kuno mongo unovanzwa namai pamba penyu vavira idzi. Mongo iwoyo
autaura mambo autaura pachidimba akawanda somunhu mukuru anidzi mongo iwoyo haufanira unge uripo pamuri muri tu handidzi mai wakamutora wakuno mumwe mukadzi handidzi handi namba 2 wazotora mai vaviri mashure tinozviziva handidzi murume harambidzo naika kasi chiziva kuti kana vakadzi ndadai chii chikonzero chinodera handidzi mai vataura kuti kunorobwa vana mumba handidzi unotora mari yose iwewe woenda una chaunomupa azvitaura pano munzwisise uko padare redu manje tiri kuti nzvazva tikutaura ndatibvisa mongo zvinizvozvo kuna mai zvinomupinda zvomubati zvakanaka nani manzi munhu akatakura mimba pamutoro inorwadza handidzi isu tinenge mbwa pana bhingo rosa bhingo inoenda kupi itoya kudai mukwe kuti ione pokugara ndidzi but mai angashuka nepambiri ndizvo iwewe izvozvo atogona mai izvozvo anganyepa ndidzi kasisu achiona kuti ari kugwadziwa ndidzi hatigona kubvunza vana ndizvo kuti ndizvo here ndoziva vana vandosaidira mai kunzwashona but hatiende ikoko mai dasai mambo ati manyai munopotera kunzwisa pano pauya mai auya kuzopotera ndidzi chiredzi chichi hakuna taitora yose apano ndisu manje chiredzi takutanga zvepano kwete zvoko kuzomaita zvezvomunzwisa sho mai vaya kuzopotera dzai mambo akuvakei ubvume kuvakika vamutoo ndinokuziva kuromatu zedu sina mukadzi hatibvumi kuzokumashure kutaura ndizvo bvuma kuvakika wakura zero rako rakura ndati zero rako rakura no 73 years ndakakusiyana 8 years but uri kwatokura 6 years mai avasina kutamba nayo sote job mandara dzese vakomana vese handidza vakikai nai nduna kana munhu kangoona kuti zvandakuitiswa pano nedare ndazvoneswa mudare nemudzimai anenge aine hama dzake mune hama dzenyu dziri pano muripo havana here hama dzacho hauna hama hadziripo ajendi yacho yakaita ndati handi dziripo dziri kure ndokwadzarikaita dzikuuya muna handina hama dzangu ndidzidzise uyo nemwana ndidzo hama dzangu vapi vandinoti vauya imwe yacho hama yadzangu inzwai hunhu hwemunhu isu hativazive babava but kungogara pamberi pangu hamuchisina chamunondiudza handiti mapa hatidi kuita zvinhu zvakadaro ini ndiri kuti baba avo kana vari vatezvara kana ani handiti ukaona padai ndinoramba kupinda mudare toramba ana baba zvamatouya zvaita zvakadaro handigone kuti ndinganopinda mudare nenyaya yemudzimai wangu zvamatouya imimika ndimi makuita nyaya yangu handipinde mudareni woratidza vanhu kutyoka usu kuti no munhu abwandiri ari kuratidza kuti apa patasvika manje hapasisiri ipo handiti saka mauya kuno ukuku ndiri kuseka ini mai vatotaura kuti ini zvebaba ava handichada vandiudza kana ndichinzwa zvakanaka vanditaurira ana baba vauya kuno inzwai vandiudza ndozvandandiseka kuti pamanzoda kuvabvunza makore ndachibvunza kuti ndava yei tetichitokanuka but zviriko isusu manje pfungwa dzedu sevanhu vanogara nevanhu mazuva ese pfungwa dzangu dzinomhanyira pekufunga kuti chii chanyanya kunetsa amai ava kuti vasvike apa pavasvika handiti mapoa chii woona kuti kana iri mhando yekushungurudzwa kwamai ava inenge iri pamusoro ukaona mukadzi wozonosvika panguva yekuti afukure hapwa kuti ataure kuti muri kuitikei mumba upo panenge paine mazuva hakuna vanhu vanogona kuchengeta imba kudarika vanhu ava ukaona kuzvinozvitaura kunze kunosvika paextend yekuti ndakuenda kudaro ipapo panenge paipa nduna
pane pasina kumira museyamwa nyaya iyi mutoona ichindidzungaidza kudai pandaipiwa mudare ichirepresentwa mudare iri kunondirasa pairi kunotangira handiti mapona pairi kunotangira ndo pairi kunondirasa kuti muone ichindishungurudza kurebesa kudai so handirebeserwe nyaya yakadai so kaini wani tine dambudziko papfungwa dzedu tichitarisa mazina nezvemitombo tichizoona kuti baba vati tine 2 years asingarugatisana amai vari kuti 1.5 years uregari mapiriodzi avari kutaura haasi akanaka. Yes. But kuona kwandinoita kana mabereka vana vauya kuzokubetserai kurarama panyika kuti mugowasiyira nhaka yamuima vashandisa kwete kuti vauya kuzokupfurumirai kana kune chikonzero chokupfurumirana nakwe zviri no kune vanhu vainyatsotauriranai chokwadi cheupenyu chakuitai kuti munhu musiye vana kunze. Very good. Ipapo ndopasononditaura zvakanaka yenyu muri vaviri kwete kuti mwana kuda kumubatisa moto imi vana amai haisi hamai ndi baba yavo ava vanogara vari ngozi kudakara iwo wakatofawo unongofa vachingori ngozi ndodzikaita katsika saka weindi baba imi baba tsika yekuti unoshatirirwa mhuri yavo zvekukamuka woida kuikaurisa haikauri kune kubuda mumba wanzwiza baba anenge kahanda kanorowa kaidzokera mumba akachizire miyati mazvizo baba mamba kanguva akachiteerai mashoko kuwakira mai ndiri kudzokera kwamuri panyaya yekuti kompleni yenyu ikompleni yekuti ndiri kuda kuti baba vabvise zvinhu zviri kumba. Pamanzwa ndichiti inini vane right here yekunge vari pamusha ipapo mukati hatigone sedare rino rechivanhu kuti munhu ngaabvise zvinhu zvake pamusha. Zvinombori zvii zvakunzi zvinhu kana zvikave zvinhu zvokuti imimi zviri kushayisai mufaro kufunga kuti maybe zvinhu izvi zvingangodaro zviri zvimwe zvinhu zvakashata. Ndo basa ramambo rekukupai unenge wamutongo wedare wekukupai kuti zvamunofunga imimi kuti pamba penyu ichi chinhu ichi chakashata zvoita vanogona kuita basa iroro but zvinonakidza ndezvekuti chinhu chiri kunzi hachisi kufamba zvakanaka namai nababa nemhuri yavo pamba pavo ndo zvatinopindira takachena isusu handiti mapawana pabanga izvozvo zvamuri kuti imi zvinhu nhasi ndo zvakakurerai kubva pamakatorana nababa ivavavo gore racho kusvika mubereke vana venyu. Zvaipa bedzi ndezvekuti hapana communication, hapana vanhu vanodanana zvekare vanogara 2 years vasina kumboita umwe musi wavanomhoresana kuti zvakazodii zvikadii. 2 years umwe ari uko kana kuti muchipinda pamusuwo umwe chete vanhu vasingataudzani. Hapana musha wakadaro, haupo. So ndiri kukupai mukana avo ndiani wenyu mai? Baba. Babaka nyaya yekuti tipedze dzimwe dzakadai tinotobatsirwa nemi nokuti yes inashida kuti baba musemunhu uyu munhu watiri kutongana naye nhasi muno mumwe handioni achikodzera kuti arambe ari mukwasvangu uyu maererano nezvaakandiitira uyu murume. Chokutanga akanditumidzira message mufoni akanditambidzira yanga iri video ine vanhu vaitaura zvinyadzi. Takadzokora ndaivhura futi ndikaona kuti mutowa
iri kuti mutowa iri kuti uyu munhu ndimtowa here uyu murume wamorini mukwasho wedu kana tichimuona munhu idango redu musha medu uyu ndefesibhoni edu mumba medu kwasikana mumba medu tiri vakomana 4 mukoma wangu ndiani mwana ndodango redu uyu anofanira kutotungamira vakwashaisa anonga achiroora musha medu hatimuone zvimwe zvacho zvaanonditaura muona listi nezvizvinyora zvamugambi zvakati pafa mukoma wouyu mukomana akanzi tipe mbudzi uyo kuti munoti yechiko yepfungaidzo akabvuma anga asina mari mukoma inini vakanditi aiwa enda munotsvaka mbudzi naye taenda takazonotaura nomwe kati mukwasha atari kutumira mari haana kuuya svika mukoma vafe vasina kumbowana mari iyoyo akabhadhara tomanana kuti munhu anenge nhubu naye ndozonzwa kuti panhapo vakunetsana futi iye nemwana wemanje nemwana wedu ndozomubvunza rimwe ndakati iwe nyaya dzanzi dzamukutaura idzi enda kupi kuti kuchinoi kuna sekuru wenyu vari kuba mudiki wedu kozateta vanzva dzedu vanogadzira nyaya idzodzo handina kuziva kuti vakaenda here kana kuti tikati tichaenda zvicharehi handisi kuziva tazonetsana ndikaziva kutanga kunetsana ndikati iyo zvavakandiitira zvezvakaita ine handisi kugutsikana nazvo ini ndichada kutokutorera matando futi zvikanzi baba ndiregere muchabata huku chichakubatira $10 huku ndikati haundichajire huku yaundichokundibatirai nini nemashoko awakandisira pavhidhiyo ndichiteerera zvinyadzi izvo zvazviite vashe ndobva tazosiyana nazvo taakunetsana manje vakunetsana nouyu akasvika pakunitaura uyu kuti mwana wenyu haasi kuburiswa basa pachegutu town council nenhau yekuti anodanana nevanhu vanosenza achitaurira inini instead yekuti ataurire ateta vanzvadzi edu kana vamuteta vari kumushauri haana kuita akataura direct kwandiri achiudza izvozvo inini uyu tapedza izvozvo akazondiudza zvakare mwana wenyu imimi ari kudanana nevanhu vakawanda chaizvo muchegutu muno iwe urikuzvivana kupi wakavabata here vanhu ava ndozvandiri kutaura ini mwana wenyu imimi kumalokesheni uko pamba panemba yavo ari kuwirirana nepfambidza ipapo ungaziva kuti mukadzi womumuifambi here upanexto uifambi here imhosva yaipa kuti mwana kopa mukambotsvaga imba iyoyo panga pasina pfambi here ndobva ndasiyana zvangu tagara ndomunza ati iwe akona kuramba uchitaura nhau idzi nemi ini handisi kuzida kudzinzwaidza kuti tichazonetsana mangwana kozi nhasi tikasangana newe panotoita chimwe chinhu chisingaite zvakanaka ndobva ndamuudza ndikati iwe handisi kuda kuramba uchitaura newe akazoendera mberi kuti achita mwana wenyu apfambi yakauya muno muchegutu anofamba anodana nevanhu vakawanda takati ndava nani akandiudza kuti anodana namaneja wekuzesa taura mwanangu andana namaneja wekuzesa ndosaka mukomana ari kupiwa basa kuzesa zvinoita here izvozvo vashe kuti munhu audze tezvara vake direct like that I never said that kutotangana kutozviwanawo mumhuri nemunhu anoudza inini izvozvo maita zvakanaka ndakuda kupeta nyaya yenyu zvangu ndichiti ndaifunga kuti baba ava kuuya kwavaiita kudare rakakura seiri ivo vari kutora diki diki because kumba kwavo maybe ndo vanoita zvese saka kana varipo pavari hakuna umwe munhu wavanoexpecta kuti angadai achingonzwawo nyange asina chekutaura dare iri ratiri kutaura pano harisi dare diki kumazera enyu tichitaura nyaya dzakadai dzemumusha vangadai vachitiwo ivo ndakaiswa mudare nemudzimai kuhama dzavo saka vari kuratidza kuti vabva vashaya kana 1 zvayo inozotiwo kana mabuda mudare munomu maamberiwo kuvanoti takazvinzwa handiti sekuuyewo kwamaita kuti toda unonzwa dare rehanzvadzi kana kuti dare remwana raakaendesa kwamama mauya makawanda kuti muzozvinzwirawo handiti mapawa saka nyaya iyoyi ndiri kuiona kuti tinogona kutaura dzimwe nyaya dzakawanda kana kunangana neimwe nyaya asi nyaya yachona tichitaura zvenyaya yemusha usipo nduna 2 years gogo vachigara vega kuwikilo kana muchienda ikoko chenyu chete kuona kuti
mangoratidza simba chete rekuti ndauya pano chete. ndakamborora vakadzi 10 rambo revatatu zvikabereka vana 46 nhasi unokwanisa kuudza kuti mwana mai vakavasiva haumbozivi. Ndine mukadzi wana Sarai Hamid, vana vaSarai 22. Handina mwana anonzi ukamuona kuti ndo akuye kunze ndakuudza ini kuti mai vake vakadai. Handiti ndo zvaifanira kutadza vamutowe izvozvo mukati memhuri vamutowe kuti wakura vakadzi 4 vese vavo uri baba akasimba akagwinya kutaridza kuti imimi muchirovora mukadzi uye nemashoko ari kubva naatezvana kwatiri kuvanza zvinhu zvizhinji zvanoda kuti ataure but isu toti pana zvibude munhu. Ini zvandakukomfuraita ndezvokuti iwe vamutoo nomudzimai wako mese magara muchadanani munobata isu maziso muri vaviri kwenyu. Ini dee ndini ndichapeta mamba chipeta tinoivhara nyaya yekuti vana vasarege kuona ubenzi hwenyu because pakati kwenyu kuno umwe papasa dzaita faninga akuti ndabheta ndife hangu handiti asifane manje dero kuti vapenyu mwana haidera asikakwana tingapete tikakusiya uri mupenyu tingapete tikakusiya mai vana vapenyu ndezvatikutsvaka kuti akubu uri murume iwewo hauna kubata vanhu vekuzesa vari kutauka hauna kubata vanhu vokuvana manager vachichi munhu akangwara unohwandira ona kumbai muri kuitei saka taza uri kumuramba chivande iwe uchimuda chivande. Nyaya iri apa baba ndiri kuti mambo inyaya zhinji iri kuvandika pano ndaiwo ansa yangu iri kuti imba ndo yamisa vanhu avachete imba ndiyamisa chi vanhu imba ide sine vanhu rekusina vanogara kwakanaka anonzwa kuti ndini ndakaivaka isatimurambire isusu nokuti munhu akabvira kare achitoka achimusika achiita basa ndiasenza ndisi uye atine ndini ndakaivaka angari driver vo class 2 yake driver marori chandika kasi imba iyo ndoya imba ndiyo yabata vanhu apa uya kuti ngaiputsike uya kuti handisi kuti iputsike ndotaura chiwati chifeya murume imba ngaidi ngaiputsike mukadzi achiti akarege kuputsika nandine vana handika nokuti kana uchizobviriza imba inogara vanhu nechipisa kugara pasi mukadzi mungaronga handiti namukumbudzi kumusina kuronga wangowanika wangoputsa chi imba kana twakubhema chibabwe kuchineyo kuchemufaro kwemumba kuchina hunhu atopera hunhu wacho kasi nenzire kuti mauya pano tiri kupeta tisatirambanisa denda ndiri mambo ndaimbokupai futi mamazoti mbonofungai mozouya futi ndopuwa rimedheti nokuti funga dzenyu ndokuti tifambe nedare redu irona hatigone kuti tiripedze nasaripedza zvibude puwa imedheti vanofunga munofunga mozouya nedheti rakanaka 2 years 1 year 6 months murume usipo papa pako pane mudzimai wako rakakiwa kiya ndiripo nyange rikanzi rakiwa rikaiswa chinokunetsa vamutoo ndizvokuti kana ranga rakakiwa zvakadzvagwa sei zvakakiwa izvo zvakadzvagwa mumba izvanisi nezvimatende zvinyu zvimuka makazviisa sei pamumba ndondati patisiyanesa makanipanguya ndindokutsanangure zvira isu tazvinzwa kuti makazviisa hapana jurahoro pamba pacho aiwa ndo zvanditi nditsanangure kana jurahoro riripo muchiwana access yekupinda mumusha tingati pamusha pari kurambidzwa here kuti musvike vanosara vachiriuya ndabuda ndaenda kubasa vanosara vachiita zvinhu zvavo vakangoona kuti ndabuda ndaenda kubasa ndopaunonzwa kuti vadzoka vanogona kupedza 3 months 4 months vasina kutomboti asi vozongoti zvinoita kuuya so vozongoona vauya mambo vapei medhetinyaya yevana nhingi ava vari panapa vapei date 27 uyadzoka chandiri kuda kuti mudzokere musi wa27 munenge machifunga kuti imba here yataa kunotaurirana kuti hapachisina zvemurume nemukadzi kana kuti kana kuti pane zvimwe here zvatinozosangana nazvo zvagadzirisika here
kana kuti ipapo zvamauya muinazvo ndozvatinosvika tichiperekedzera izvozvo. inini she wangu ndaisingambona chekudzokera inini zvababa zvangu ndachakwanisa ngagara navo vachandiuraya saka ndandizvigarire ndege. iye zvino kana vaine zvimwe zviri mupfungwa dzavo zvavaimbofunga iye zvino ngatiuyei kudare musi wa27 nyaya muri kutaura indatoibata kubva pakutanga but tiri kukupai mukana sedare. izvi zvamavoko menyu zvada kuita hachazviiti zvamavoko mambo hakusina zviiti. vana hamugoni kurasa vabereki venyu kana mukavaratidza kuti baba venyu munovada vachikusakabvurai musasuduruke pavari musinawo mavaratidza kuti mavaona here kuti kana tichikuudzai kuti tinovada havatide padhuze navo ava varapa maona here zvavaita handiti ndavapa bhuku vakabvarura ndavapa mvura yekumwa vakarasa pasi ndazodii ndikadii handiti izvozvo ngaitinzwe mukomana mambo ndoti dai zvaikwanisika mukaona situation yendikumbao imba isi yakanyorwa nezvamr vakanyora imba yavo chandoda kukubatsira handiti ndati ngatiuyei musi wa27 nyaya yemba handiti vada imimi munenge muripo imba inenge chivakwa nevabereki hazvireve kuti vana havana roho yavanenge vachiplaya panenge pachivakwa imba yababa vavo namai vavo handiti we know everything about izvozvo handiti ini tiri kutovakawo plus pandinenge tichivaka vana vangu vanosunga mombe vachinotakura jecha vachinotakura pitizeri vachitakura zvidhina handiti iroo iri kupleyiwa nevana vangu. Ngatichiendai pekuti imba yachona ndiri kumbovakirani handiti inotanga iri yangu nemudzimai yopedzesera pakupedzesera kwacho yose yamumaoko evana. Inini pandoda kukubatsirai zvekuti vakanyora nhingi pamba mubvunzo watingachitowa bvunzo kuti pamaizonyora madziro ose kuti zvakazodai zvika izvozvo zvinoitwa nevana vadiki kwete vanhu vakuru. Vanabhadza kana motikari unoona yakanyorwa zvakazodii haisi motikari yebhizinesi rori gonyeti magonyeti ndo anonyorwa Mr. Ningi handiti and Sons Mr. Ningi and chekuti handiti marori ebhizinesi anenge achidedzwa matrade name epabasa zvino imba kana yakunyorwa zita ichinyorwa machichi uyai musi wa27 mai nababa iwewe handisi kuda contribution yako yekuita sekuti uri kuti dai vaenda tadzokera kumba mai nababa varambana you end up wazotsamwa. Wani mukadzi wacho wani mukadzi uyu iwe pabanga uchaita shavira baba wako utoita more than 10 vakadzi handiti taurai tete. ndikavaudza ndikati baba zvamuri kuita izvi ndiri kutogara nemurume papepa ndakauya ndakaenda nemurume wangu achokamwana zvangu ndiri kunyara zvisingaiti ava mameseji andinosenderwa kusvika ndafonera pane munin'ina wavo kugara kuno akarambwa nemukadzi risendi nenyaya yezvinhu izvozvizvi mambo wangu akutogara kuno kubva kwamutare kuya kuzogara kuno arambwa futi nevana same situation yavainayo handiti zvabva ipapo avava vanotanga kumoka pane vana vavahombe
Chikabati vane musikana mumbi nemukomana mumbi tine meseji yachimukomana mumbi akasenda meseji kuswera nezuro zvikanzi sori henyu paidani zvamuri kusangana nazvo baba ava wavakaenda unoona mudzibhofi zvikanzi baba vati tavakonyiwa tavatadza tinoedza kuvaadvisa but varamba chavari kunyaurusa chii mama imba yavasuri yavari kugara aisimborimbao just 4 rooms shwangu kumashure vanorentesa imba ine demarcation handiti kumashure vanorentesa kubva tiri kuchikoro ishwangu ndakasvika kuuniversity ndine munin'inongo ari kuuniversity izvezvi akuonekwa naamai nesu sapoti yavo nemunyanzvadzi yangu iyi asi ava hatina kana sendi shwangu vakasvika pakundiudza kuti vana sekuru vangu vaindi sapoti ana sekuru ende ndimuna samboenda kuchikoro pamuri kupinda hapasitei asi vakandisungisa ishwangu baba pasi chandanga ndichifunga isusu kuchivanhu tinoshandisa tsumo dzakawanda. Nyoka huru haizvirumi handiti mapawa mukavaramba baba venyu ndibaba venyu whether you like it or not vangakutadzirei vangakuitei sei ndibaba venyu but chatiri kuramba isusu panoda ivo panozosvika ndibaba venyu ndibaba venyu ndibaba venyu ndibaba venyu isusu nyaya yakatsamwisa baba venyu namai venyu hamungaizive handini mapanzwa zvese zvatiri kutaura panapa tinogona kutaudzwa zvinhu zvisipo but ivo vari 2 ava vanhu 2 vanoziva mhosva dzavo chaipa manje ndechekuti vana vabva zera don't take side kuvabereki venyu handiti mapawana kana ndichingoda kuti baba vangu havadye mari yangu handivape but handingavaudza kuti handikupei mari yangu imi vanongozviziva kuti uyo handipe kana chii chake tozoendepi chinhu chakakosha kuberekwa ndotomufana kungogara makangoziva saka ndakupai kuti hakuna mubereki 1 anobereka vana kuna zvinhu zvakadaro nyaya yenyu inorwadza zvisingaite